tinotenda kuti makwanisa kuva nesu muchirongwa chedu chanhasi. Ini ndini Jonga Kandemiri ndiri muWashington DC ndichiti hezvinoi zviri muchirongwa chedu chanhasi. Vamiriri vevashandi, vashandirwi pamwe nevebazi rinoona nezvekugara kwakanaka kwevanhu nemabasa vanosangana mukwekwe kumusangano wakanangana nekutarisa kudyidzana kuri pakati pevashandi nehurumende. Masangano anomirira vashandi muAfrica anopeta musangano weInternational Trade Union Confederation kana kuti ITUC Africa wanga uri kuRwanda. Chikwata chenhabvu yenyika cheZimbabwe Warriors chinopinda mukamba manheru ano chichigadzirira mutambo wacho neNamibia mumakundano eAfcon 2025. Iyi ndiyo mimwe yemisoro yenhau dzedu dzanhasi ichibva kuno kuStudio 7 iri muWashington DC. Vamiriri vevashandi, vashandirwi pamwe nevamiriri vebazi rinoona nezvevashandi nekugara zvakanaka kwevanhu vakapeta musangano nechishanu vaitarisa kushandidzana kwemapoka aya nebazi rezvekugara zvakanaka kwevanhu. Musangano uyu waiitirwa mukwekwe uye wakapindwawo nemasangano akasiyana-siyana ane chekuita nekugara kwakanaka kwevanhu. Hatina kukwanisa kunzwa divi rehurumende pamusoro pemusangano uyu, asi takwanisa kubata munyori wesangano revarairidzi reZimta vaGoodwill Taderera avakapindawo musangano uyu. Musangano unogara richiitwa apo neapo kuti tione kuti ndezvipi zvakaitwawo neministry yepublic service labour and social welfare, ndezvipi zvatinofunga kuti hazvina kunyatsoitwa zvakanaka, uye kuti ndezvipi zvezvatinofunga kuti zvingada kuti zviitwe. Apa ndipo patinenge tichipanana mazano ekuti tionesane kuti tichiinda mberi tadzidzei nezvakapfuura, tadzidzei nezvatiri kuita pari zvino, uye kuti kwatiri kuenda ndekupi. Ndivanani vakapinda musangano uyu vataderera? Une TNF mukati yatinoti Tripartite Negotiating Forum. Mune zvakare veMCOS vanonzi Employers Confederation of Zimbabwe. Mune zvakare mamwe makey stakeholders akaita seana UNICEF, ana World Food Program. Remember musangano uyu ndewe Ministry Public Service Labour and Social Welfare. Saka the social welfare aspect yachona ndo inopinda kama mwe masangano akazvimiririra anenge achibatsira. Zvinhu zvikuru zvakanyanya kutaurwa nezvazvo pamusangano uyu. Zvinhu zvakanyanya kunangana ne social welfare kana kuti pundutso yavanhu vose munyika kubva kuvana kunyange nevakuru. Saka pamusangano uyu anengati kunyanya kutaura zvemari dzedu isusu sevarairidzi. Musangano uri kutaura zvakawanda zvatingati pachirungu zviri broad, zvinoda kungoburitsa chete pachena kuti ndekupi kwatiri kubva ndekupi kwatiri kuenda iye zvino tiri pano. Saka madepartments ose eministry anosanganisira elabor anenge achitaurawo kuti ndezvipi zvatiri kuita zvakanangana nevashandi. Saka ndingati ndiro donzo hombe rangariri remusangano uyo. Tonawo kuti musangano uyu uri kuuya panguva iyo varayiridzi muri kubva mukucherechedza zuva revarayiridzi pasi rose reWorld Teachers Day. Zvinhu zvamungataurawo pamashoko ehurumende yekuti ichawedzera mihuro yevashandi vayo. Hatina zvizhinji zvokupemberera isu nekuti hurumende haina kugona kutipa mari iyo yataitarisira kubva patakatanga kutaura navo kubva gore richitanga. Isusu takavapa yatinoti position paper yekuti izvo tinoda 840 US ende tinoramba tichipatsindira ipapo tichipatsokodzera, asi yatinotofanira kunge tichipiwa imari inotodarika 1000. But nekuti takambovapa position paper yekuti 840 tirikungoti aiwa chimbotanga emasvitsaka ipapo kuitira kuti izvo tigozoona zvekutaura zvetichiinda mberi. Tinoonangana zvakare nenyaya yekuti izvo muna October 2018 taive takati isusu takambosvika pa 540, madi kumbosvika zvakare ipapo tichitauriranaka muchitutsira mbijana mbijana. Avanga vari munyori wesangano revarayiridzi reZimta vaGoodwill Taderera vari parunare kukwekwe neStudio 7. Vamiriri vemasangano evashandi muAfrica vakanga vachisangana kuKigali, guta guru reRwanda, kumusangano weAfrica Regional Organization of International Trade Union Confederation kana kuti ITUC Africa uyo wakapera nechishanu.
Musangano uyu unonzi wakanga wakanangana nekuona mashandiro emasangano evashandi muAfrica uye nekuti nhaurirano dzemihoro pakati pevashandi dzehurumende pamwe nevashandirwe dziri kufamba sei. Zimbabwe yanga yakamirirwa kumusangano uyu neZCTU ichimirirwa newakafanobata chigaro chemunyori mukuru wesangano iri vakuda kwashe munengiwa. Ngatinzwei hurukuro yataita navamunengiwa vari kuRwanda. Musangano watiri kupinda wakakokwa nesangano rinonzi Regional Africa Regional Organization of International Trade Union Federation kana kuti ITUC Africa. Musangano uri kutarisa nezvetrade union organizing necollective bargaining zvinova kusimbiswa kwemisangano yevashandi uye kunhaurirano dziri pakati pevashandi nevashandirwi uye pamusoro pakati pemasangano evashandi nedzihurumende dziri muAfrica. Musangano uyu unobatsira nenzira dzipi vashandi vemuZimbabwe vamunengiwa? Musangano uyu zvikuru zvaunobatsira nazvo ndezvekuti tinochita kunonzi kushare my experiences, kunzwawo zvakapindana nevamwe nezviri kupindana nevamwe munyika dziri muno muAfrica medu, uye kuti dzimwe hondozi takatarisana nadzo ivo vakambosangana nadzo vakadzikunda sei kana kuti vakadzirwa sei kana kuti vari kudzirwa sei. So ndo zvakakoshera musangano iwoyo, uye uri kutarisa nzira tsva dzekufambisa nyaya dzevashandi nekupanana mazano nekuona kuti tingaita sei kuti tirwisane nehumbimbindoga hwevashandirwi vatinoshandira vanga vahurumende kana kuti vashandirwi vakazvimiririra. Musangano uri kuuyawo panguva iyo vashandi vakawanda muZimbabwe vari kuchema nenyaya dzemihoro. Munoona here zvinosungwa kumisangano iyi zvichizobatsirawo mukusimudzirwa kwemihoro yavo? Musangano yakadai mukoma jonga ine yatinoti persuasive value, inoita kuti tionesane iwo sevashandi vemuAfrica tive necollective position panyaya dzemapdo backed salary or mapdo linked salaries. But sezvamunoziva kuti nhamo dzedu hadzina kufanana, chatingangoita chete ndechekuti tinoita macommon positions on issues of common interest dzekuti tobata sei nyaya dzeinformal sector, tobata sei nyaya dzevashandi vari yatinoti precarious work, tobata sei nyaya dzevashandi vari kuhora mari iri pasi pepdl. So izvozvo zvinoita kuti vakuru vedu pavanoenda vachinotaura palevel yana au palevel yesadac vari under the auspices of satuk, tinenge tichitaura with one voice because maissues anobata vashandi anenge ari well ventilated. Ndo pamunozoona panozobuda SADC protocol on workers and informal rights, ndo panozobuda maprotocols akasiyana-siyana anobata in the world of work. Idzo dzihurumende dzemuAfrica zvii zvadziri kuitawo kutsigirawo vashandi pamwe nemasangano anomirira vashandi? Hurumende dzemuAfrica maonero edu isu ndezvekuti dzinofanira kukoshesa vagari vemuAfrica pakutanga, kukoshesa macitizens ivo vagari vemuAfrica nekuti ndivo vanoita kuti hurumende dzivepo. It's unfortunate kana tichiona hurumende dzichipesuwa tinoti maneoliberal policies, kana dzipesuwa mapolisi anenge achinyanyisa kurerekera divi remainvestor vazhinji vacho vasitombori zvizvarwa zvemunyika idzodzo. Ahead of vanhu vanosweta day in day out kuti nyika iende mberi, nekuti hatinoti mainvestor mazhinji acho especially muAfrica vari muextractive sector, kuti kana vapedza kutora zvavanga vachitora vanobva vatovhara vobva vaenda. Tine mienzaniso yana Kamativ tin mine, mainvestor anga achitora tin iya pavakangoona zvisingachavaitiri vakabva vatoenda. Vana vanga vachishanda nevanga vachiita sei vosara vatova varombo kudarika matangiro avakaita. Saka hurumende dzemuAfrica dzinofanira kutora deliberate position yekuimpower vanhu vadzo. So izvozvo izvo ndo zvatinenge tichigadzira kuti kana tichizonoengaja nehurumende idzi tisvike patinoonerana kuti fokasi yedu first and foremost inofanira kunge iri yezvizvarwa zvemunyika, tisati tanyanya kutarisa kuti vanoda kupfuma kuwedzera zvakanyanya ndivo vatingaisa kumberi. Nekuti zvinofanira kuzikanwa kuti vanhu vanoshanda vanoshandira kuraramisa mhuri,
Asi vazhinji vanoita zvemabhizimusi vari kuda kutowedzera pane zvavanazvo kuti vaite fuma zhinji yakapfuuridza. Isu hatisi kuti zvakaipa, asi ngazvisaitwa zvichisiya pasi avo vanogadzira pfuma yacho neziya ravo. Avo vanga vari vakafanira kubata chigaro chemunyori mukuru wezctu vakuda kwashe munengiwa vachitaura nestudio 7 vari parunare kuRwanda. Iye zvino tochienda kuchirongwa chinotarisa zviri kusangana nevechidiki kana kuti Youth Forum chatinopakurirwa naTavoka Ncube westudio 7. Ndinokugamuchirai kuchirongwa chevechidiki chesondo rega rega chamunopiwa neni Tavoka Ncube ndiri muWashington DC. Nhasi taita rombo rakanaka, tine hurukuro navatakudzwa ngadziore avo vanomirira vechidiki vemuHarare muparamende. Vangadziore vanga vari muno muAmerica, ngatinzwei vachitsanangura. Chekutanga chandounza muno muAmerica, musangano watinotiwo weUnited Nations unoungana nyika dzepasi rose kuti dzitaure nyaya dziri kunetsa nemikana dziriwo munyika. Saka kuuya kwangu ndauya ndakamirira vechidiki ndichida kunge ndichivamiririrawo, ndichiisa izwi kuti pane zvese zvichaitika vange varipo, pane zvese zvichange zvichirongwa vange vachirongawo, vachirongerwawo varipo. Ndauya zvekare nekuti pane iyo yatinoti muchirungu fellowship yandakapiwa neMcCain Institute ine vanhu makumi maviri munyika dzese dzepasi rino. Ndakange ndiripo ndakamirirawo Africa, ndakamirirawo nyika yangu Zimbabwe. Kunge tiripo nevamwe ava tichitaura zvinhu zvine chekuita nematongerwo enyika, nematongerwo nemutemo zvine chekuita nekodzero dzevanhu. Saka ndiripo nevanhu ava kutinge tichidzidza nezvekutungamirira kuti zvoitwa sei kuti tinge tiri vanhu vanotungamirira vanhu vanenge vari muvanhu. Tanzwa kuti makapinda musangano weSummit of the Future, ndezvipi zvimwe zvezvinhu zvamakadzidza kumusangano uyu? Zvandakawana kumusangano weSummit of the Future weUnited Nations, chekutanga ndengangoti ino ndiyo nguva yekuti vechidiki tinge tichigadzira ramangwana redu. Zvekuudzwa kuti tiri vatungamiriri vamangwana zvakapera kudhara. Ino yatova nguva yekuti tinge tichibatikana nenhaurwa nenyaya dziri kuitika pasi rose. Munozviziva kune nyaya dzine chekuita neclimate change, munozviziva kune nyaya dzekuita netechnological transformation, munozviziva kune nyaya dzekuita nezvemari, upfumi hwenyika pasi rose yavanoti iyo global finance system. Saka tinofanira kunge tiri vechidiki vanofanira kunge vari pakati pezvese izvi zviri kuitika, tichiisawo izwi redu mune zviri kuitika izvi, nekuti ndiso tichange tiripo. Munozviziva nyika dzedu dzinotora zvikwereti, asi vachabatana zvikwereti zvevana vedu kana kuti ndiso. Saka tinofanira kunge tiripo pamberi tichiona kuti zvafambiswa sei kuti zvikwereti izvi zvadzoserwa, uye zvadzoserwa mune kuti hazvizonge zvichitiparira kana kuti vana vachange vachizvarwa. Saka zvese izvi zvandiratidza kuti sevechidiki, sevechidiki tinofanira kunge tiri pakati pezvematongerwo enyika, tinofanira kunge tiri pakati pezveupfumi hwenyika, tinofanira kunge tiri pakati pekuona kuti kugarisana kwedu kunge kuri kwakajeka nedzimwe nyika uye sesu sevana veZimbabwe. Panyaya yamataura yekuti inzwi revechidiki rinofanira kunzvika, uyezve vechidiki vanofanira kutora zvigaro zveutungamiriri, tiri kuona kusungwa kwevamwe kuchisiya vamwewo vachifunga kuti kupinda munyaya dzezvematongero enyika ichinhu chinokanganisa remangwana. Munozviona sei izvi? Hongu, hurumende yedu ihurumende inoda kuona tichishushikana, tichinhonga svosve nemuromo. Ihurumende inoda kuona tichibuda dikita tirimo mune zvematongerwo enyika. Asika hakuna zvakanaka zvinouya pasina kushingirira. Tinofanira kunge tiri vechidiki vanoratidza simba mune zvese zvinoitika izvi. Vangange vachisunga, vakange vachirova, vakange vachiita zvese neizvo zvavanoita, asi isusu sevanhu vanoda kuti inzwi ravo rinzwike, sevanhu vanoda kuti tinge takapombonoka munyika yedu yatakazvarwa, nyika yedu yakarwirwa nemagamba edu, tinofanira kunge tichitorwawo sevechidiki. Saka hatifaniri kunge tichizorora, tinofanira kunge tichimuka
pese panenge pane zvekuitwa tonge tiripo kana akativharira mukana tonge tiripo tichisa simba redu rese nekuti hapana chatiri kuita chinopokana nemitemo yenyika nebumbiro remutemo zvese zvatinenge tichiita ndezvekuti tingewo tiripo ndozvavakaita vari vadiki vamunoona vachishandisa simba ravo kuti vharira mukana kwanhasi togumira pano manzwa hurukuro yataita navatakudzwa ngadziore vanomirira vechidiki vemuHarare muparamende tinokutendai vateereri kunge mange muinesu muchirongwa chedu chanhasi chevechidiki tinokupai zvekare chimwe chirongwa sondo rinouya ini ndini Taboka Ncube ndiri muWashington DC tinotenda Taboka iye zvino tokupai chirongwa chinotarisa nyaya dzezvechitendero kana kuti religious forum muchichipiwa naIvans Zininga westudio 7 ndinokuchingamidzai vateereri muchirongwa chesvondo rega rega chechitendero ini ndini Ivans Zininga ndiri muWashington DC nhasi takumbira mufundisi Silvanos Mukoriro kuti vadzoke zvakare vatishumaire vatipe shoko ranhasi mufundisi sanganai nevateereri mutipe zvamakatigadzirira nhasi kwazuvai vateereri vestudio 7 kwazuvai baba Zininga tinofara nomukana wekushumirana watawana regai tiverenge shoko ramwari kubva kuna Matiyo chapter 5 verse 8 inoti vakaropafadzwa vakachena pamoyo nekuti vachaona mwari hama dzangu mwari haarigwe mwari haatsotswi mwari haana vanoheka vanoti ndichaheka kuona mwari pane nzira 1 yekuti kana uchida kuona mwari unofana kuchena pamoyo zvanzi neshoko ramwari kuna mapesarima 24 zvanzi ndiani achakwira pagomo jeni raJehovha inodaro inoti ndeavo vakageza moyo yavo moyo yakachena ndo inoona mwari vazvipira kuti Jesu ageze moyo yavo ndo vane mukana wekuona mwari kana moyo wako usina kumira zvakanaka usina kuchena kana ukaona mamiracles nditaure newe hasi mwari mwari anoonekwa navane moyo yakachena ndinozochirama kudai vazhinji vari kuita zvamamiracles akawanda akasiyana siyana vamwe vachimaona kana uchiona zvinhu zvaunoona uchiti ndimwari azviita moyo wako usina kuchena ichocho hachisi chokwadi nokuti bhaibheri yati vakaropafadzwa vakachena pamoyo nokuti vachaona mwari kunyange David pakunyora kwake mapesarima 51 ane shungu anoti mwari natsai mwoyo wangu ugezei nehisopi ndishambidzei mwoyo wangu uve wakachena nekuti aida kuona mwari kana uchida kuona mwari mwoyo wako unofana kuva wakachena mwari unotsvaka mhando yavanhu vanoda kuzvipa kuna mwari kuti mwari avageze neropa rake rakaerera pamuchinjikwa kana vachinge vagezwa neropa vokwanisa kuona mwari nekuti vakaropafadzwa vane moyo wakachena moyo unocheneswa neropa rajesu bedzi jesu ndiane ropa rakaerera pamuchinjikwa rinokwanisa kugeza vanhu kana vachinge vatenda kwaari kana wagezwa neropa rajesu wava kukwanisa kuona mwari ndosaka bhaibheri richiti kana uchinge watenda kuna Kristu iye nzira yezvokwadi inokusvitsa kuna baba inokuendesa kuna baba Kristu ndiyo nzira inoendesa vanhu kuna baba ndoda kutaura nemi hama dzangu mwari unotsvaka vanhu vanoda kuzvipa kwaari kuti iye agovageza kana achinge avageza avo vanenge vatenda kubasa rakadiwa pamuchinjikwa ropa rakaerera mwari unovageza kana achinge avageza zveshuwa-shuwa vava nemukana wakakura wekuona mwari isu tinoda kuona mwari tinofanira kuona mwari vachizviratidza mwari achionekwa achibata but kuti uone mwari zvinotora mwoyo wakachena gadzirisa ukama hwako namwari mwoyo wako uye wakachena kuti ugokwanisa kuona mwari nokuti vane moyo yakachena ndivo vanoona mwari vane rwano ndoda kutaura nemudikano zvakakunakira kuti uite sarudzo yokumeka shuwa kuti mwoyo wako wakachena ukama hwako namwari hwakanaka iwe namwari muri kufambidzana zvakanaka muri kuyanana zvakanaka mune ukama hwakanaka kana wadaro mwoyo wako unenge wakachena and kana mwoyo wako wakachena uchaona mwari pazvishuwo zvemwoyo wako uchaona mwari pane zvinhu zvauri kunamatira uchaona mwari pane zvinhu
zvauri kutsvaga. Uchaona Mwari vachizviratidza mupenyu wako. Nokuti vakaropafadzwa vane moyo yakachena vachaona Mwari. Vane ranoda kuwana mukana wekunamata. Mwari, ndinokutendai, ndinokutendai namazhinji dzakaterera pachirongwa chino. Ndinonyengeterera Mwari wangu. Vamwe vafanana naAdam akasviba akarega kuona Mwari. Vati Mwari makanatsa Adam kuti akuonei ayana nenei. Tinonamata nasuno da kweropa rapamuchinjikwa. Rinokwanisa kugeza vanhu. Rinoshamba zvivi zvavanhu. Imi munotideedza kunyange takasviba kuti kana tava kwamuri mugoti natsa Mwari wee. Tinatsei tikuonei. Tiyana nenei. Fambe nemi Mwari. Tinotsvaka kugezwa manirano neropa raJesu kuti riyanane nemi Mwari. Tigokuonai muchizviratidza panyaya dzedu. Tigokuonai muchizviratidza kumhuri kwedu. Tigokuonai muchizviratidza mamarriages edu. Amen. Aiwa tinokutendai mufundisi nenguva yamatipa vateereri nemiwo ndinokutendai kunge mange munesu muchirongwa chedu chechitendero. Ngatisanganei zvakare svondo rinouya tichikupai zvakare chimwe chirongwa. Anokuonekai nemufaro ndini Evans Zininga ndiri muWashington DC. Tinotenda Evans, tinodawo kupa kutenda kuchikwata cheChrist Like Choir chine kambo Jesu isimba rangu katinoshandisa muchirongwa chino. Teererai zvakare svondo rinouya apo tichakupai chimwe chirongwa munhau dzemitambo. Chikwata chenhabvu chenyika cheZimbabwe Warriors chapinda mukamba manheru anhasi kuti chigadzirire mutambo wacho neNamibia mumakundano eAfcon 2025. Michael Kariati anotipa nyaya iyi. Vatambi vezvikwata zvemuno vari kusimuka manheru ano vapedza mitambo yavo yeCASO Laga Premier Soccer League vakananga kuSouth Africa uko vari kunosangana nevari kubva mhiri kwemakungwa. Vatambi ava vanosanganisira Kama Billiard weYada, Emmanuel Jalai weDynamos, Walter Msona weSimba Bora na God Knows Murwira weCapes United. Avo vaive pamitambo ichangobva kupera neKenya neCameroon iyo yakaita mangange 0-0. Mutauriri weZifa vaMike Madoda vanoti vatambi vari kubva mhiri kwemakungwa vari kutarisirwa kuve vave muSouth Africa mangwana kunze kwaTino Kadewere weNantes, Marshall Munetsi weRheims kuFrance na Teenage Yadebe weCincinnati kuOhio kuUSA, avo vane mitambo manheru ano kunyika dzavari. Marvelous Nakamba weLuton, Terence Jukamanja weSupersport na Brandon Galloway wePlymouth, avo vaive vasipo pamitambo neKenya neCameroon nezvikonzero zvakasiyana-siyana vari kutarisirwa kuve vave mukamba mangwana. Vatambi ava vari kubatanawo nevamwe vatambi vagara muchikwata ichi kwenguva refu vakaita saJordan Zemura weUdinese kuItaly, Andrino Mota weCardiff City kuEngland, Prince Dube weYoung Africans kuTanzania, Gerald Takwara weAl Mina kuIraq na Munache Garanganga weFC Copenhagen kuDenmark, Tawanda Mashanise weMotherwell kuScotland, Tawanda Chirewa weDerby County kuEngland na Washington Arubi weMarumo Gallants muSouth Africa vari kutarisirwa kubatana nevamwe zvekare. Namibia neZimbabwe dziri kusangana pamitambo miviri yakateverana musi wa11 na15 Gumiguru muSouth Africa makare. Kari kare veruzhinji ingadai vave kutoti Zimbabwe yakatokunda mutambo usati watambwa, asi aimboridza pembe muPremier Soccer League vaSam Amandawana vanoti kare haagare ari kare. Bhora raitambwa kare nerako mazuva ano zvatisiyanei, but zvisinei nokuchinja kwaita bhora iye zvinezvi. Zvaiitika kare hazvichaitika iye zvino. Zimbabwe iri pachinzvimbo chechitatu nemapoints maviri kubva mumitambo miviri mugungano rezvikwata zvina regroup J iri. Namibia ndiyo iri pasi pasi isina kana point imwe chete kubva mumitambo miviri. Cameroon neKenya ndedzo dziri kutungamira nemapoints mana mushure mekurova Namibia nekuita mangange neZimbabwe. Zimbabwe inofarira kurova Namibia mumitambo miviri iyi kuti irambe ine mukana wekuenda kumafinari eAfcon. Asi George Mudiwa uyaimbobatira Capes United
anoti izvi hazvisi kuzove nyore. You have to win, but it's a tough match. Very tough. A small team in Namibia. Itori team jaja yoyi. Bade mitambo iri miri yese, bade mitambo jaja. Direge kufunga kuti yoko. Munyori wezvemutambo wenhabvu Admai Mwemeke anoti Zimbabwe inofarira kusunga dzisimbe pamitambo iyi. Zimbabwe haifanira kudherera maBrave Warriors aya, nekuti vanofanira kutotamba sevari kutamba neCameroon kana Nigeria chaiyo. Asi mutsigiri wemaWarriors ane mukurumbira vaChris Romario Msekiwa vanoti vane chivimbo chekuti Zimbabwe ichakunda mumitambo yakakosha iyi. VaMsekiwa vanoti vatsigiri veZimbabwe Warriors vanofarira kuita chipatapata kuenda unandare kunotsigira chikwata chavo kuti chikunde. Vatsigiri wese veZimbabwe vanogara muSouth Africa tinodada nemi, nekuti panotamba Zimbabwe munouya nehuwandu hwenyu hwakanyanya. Tiri kuti wese veZimbabwe, even ari kunana Cape Town, huyai tiite mhere mhere, tinoda kuti tibuye nemapoints akakwana. Vakapedza neNamibia, chikwata chaMichael Nees ichi chero kusangana neKenya musi wa11 mbudzi chichizopedzisa mitambo yacho neCameroon musi wa19 mbudzi. Zvikwata zviviri zvichapedza zviri pamusoro mugungano iri ndizvo chaenda kumafinari ayo achaitirwa kuMorocco gore rinouya. Ndakamirira Studio 7 muHarare, ndini Michael Kariat. Sezvo nguva yedu yapera, regai timbotarisa musoro yenhau zvakare. Vashandi, vashandirwi pamwe nevamiriri vebazi rinoona nezvekugara zvakanaka kwevanhu pamwe nemabasa vanga vachisangana mukwekwe kumusangano wekuona kudyidzana kuri pakati pevashandi nehurumende. Masangano anomirira vashandi muAfrica anopeta musangano weInternational Trade Union Confederation kana kuti ITUC Africa wanga uchiitirwa muRwanda. Chikwata chenhabvu yenyika cheZimbabwe Warriors chinopinda mukamba manheru ano kuti chigadzirire mutambo wacho neNamibia mumakundano eAfcon 2025. Tabva tasvika kumagumo echirongwa chedu chanhasi, ivai nesu zvakare mangwana.